Matamba naso ndakuwasira mkana uno baende soko la mwari. Thank you so much. Mwari vakuitire zvakanaka mazvita enyu manheru ano nendivo ndinoda kupa ruremekedzo rukuru kutungamiriri hwedu chero ukoko kutirangwa mukwani nemamwe masangano ndiri kuona panapa mondimhorosa henyu asi mundipi mukana se Blessed Assembly. Blessed Assembly, haleluya! Au kundala weko, haleluya! Ndichiti section 19 oye! Ukaona vamwe vose vanonzi vabva kuchishamiso nevamwe vabva kuchiredzi nevamwe vabva masvingo vauyi isu section 19 tisuleho zvifarire section 19 ndisati ndaverengegwa rugwaro guri pano gwangouyawo guna Matiyo 21 verse 1 and 3 imi vaimbini ndaona kuti munoimba zvokuti uyemoni mukangondimbira kuyo kunoti dai asiri Jesu wakandiponesa ndiani waizondiona anazo vasinga vemakumbo mogara padhuze zvikauya zvangu ndongoitawo sezvamamuchiita ndindadi. Regai tiverenge shoko raMwari muna Matthew chapter 21 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 3. Vakati vachiswedera Jerusarema vakasvika Bhetifage pagomo reMorivhi. Jesu akatuma vadzidzi vaviri akati kwavari, endai kumusha wakatarisana nemi, pakarepo muchawana mbongoro yakasungirwa ine mhuru yayo. Mudzisunungure muuye nadzo kwandiri. Kana ani nani achitaura chinhu kwamuri, muti imoti munhu ari padhuze newe Mwari anokuda. Kwai neumwe musachigumira ipapo pai mukazotaura kuti iwe wakaiti munhu ari padhuze newe wakanaka, kwai mungandikanganisa. Pai mwakazosumudza ruoko akati mufundisi uyai mutaure moga nekuti neighbor yangu zvomoda kutaura izvozvo ndangu zvokunyepa handidi, uyai mutaure moga. Saka ipapo ingoti Ishe vanokuda, zvekunaka kwake siyana nazvo zvinozihwa naShe. Muzita raJesu, haleluya! Haleluya! Manheru ano ndoda kutaura pamusoro penyaya yepamusoro pemunhu anokurangarira. Ndoda kuti utaure kuti pane anokurangarira. Haleluya! Pane anokurangarira. Kunyange vanhu vakasakurangarira, pane anokurangarira. Kunyange shamari dzikasakurangarira, pane anokurangarira. Ndoda kutaura pamusoro pake. Iye murume anokurangarira anonzi Jesu weNazareta. Haana ine status yako, haana ine kwaunozvarwa, haana ine kuti haudhiraivhi, haana ine kuti unodhiraivha, haina ine kuti une mari, haana ine kuti hauna mari. Pane anokurangarira. Vanhu vanorangarirana vachitarira kuti unei. Vamwe vanorangarira nokuti une mazita api. Vamwe vanorangarira vachiti ndinowanei pari.
but aripo pano ndoda kuparidzira mwana mai vangu wokuti pane anokurangarira. Pataverengesa rugwaro rwedu gwati ndandashawawo kuti Ebenezer inozi Ebenezer Blessed yashaiwa chimucheka ichirega ndimboisa ukafamba nechimucheka chewaiti vanozoti kuda wanga nechimucheka chine simba ndotora che Blessed. Hallelujah. Bhuku yati Jesu wakati achifamba setsika yake yokufamba uye wanga asingafungofambi but paifamba aisiya yebetamaki paifamba waisiya pane upenyu wanga asingangofambi zvinhu rinoti parafamba rinosiya zvimwe zvinhu. Jesu paifamba waifamba achisiya pavane rugare, achisiya pavane mufaro, achisiya pavane nyasha, vachisiya vanorwara vachipora, vakaremerwa vachibva vanatswa. Saka unonzi wakati achifamba nokusvika nekumwe kunzvimbo yainzi Bethfage ukoko munokudirei asi ikoko kuBethfage ukoko. Hallelujah. Saka unonzi wakati achifamba nokusangana wanga nevamwe, nokusangana nevamwe vadzidza vake, nokusangana nevanhu vakati aiwa imi shamwari vakomana imi ndoda kukutumai endai kumusha wakatarisana nemi. Kana masvikapo muchawana pane mbongoro yakasungirirwa ipapo. Hai, amen. Amen. Kukazikana masvika pairi munobuchaiwana yakasungirirwa. But imi endai munoisunungura. Amen. Kuti nditi Jesu yambongoro yanga iri yani hazvizikanwa. Asi zvakadokonesa uchiverenga nekustarta kunonzi dzimwe shasha dzakadoramba kunamata akati Jesu wakaba dhongi muSamaria. All right. Endai kumusha wanyakuti mushawana pane mbongoro yakasungirirwa. Kana masvikapo endai munoisunungura. But kana vakabvunza nokuti ipapo waiziva kuti pavakasungirira pavaisunga hakuna waibvunza. But kana yosunungurwa. Hallelujah. Pakusungwa hapana nehanya newe. But unoziva kune zvinhu zvinongosungwa so. Unoziva kana wasungwa so wachikuona kuti wakaelewa unoona kuti hatina hanya naye, hatina hanya nengabuda hatidi chidhakwa muno. Vanhu havana hanya newe kana uri mumasituation ako. Ndati kune anorangarira. Yesoma kune anokurangarira. Wakaona wakaendekera kabhegi kako. Shamwari wasire kumaiguru enda dotora chipesi. Wakaendekera kabhegi so. Ukunyama dzichitakanyika mane. Vanhu vanenge vachitusa vakati hona ijukiro. Uko wakaisa zviri pana vanenge vachitaura zvavanotaura. Hallelujah. Kana vanenge vachingokomenda zvavanokomenda. But vanhu ivava havana hanya newe. Unotoona vachiita sevachakumisa kumba kwavo kuti uyu hatimudi kumba kwedu nokuti unonditorera murume wangu. Uyu hatimudi kumba kwedu nokuti unondikanganisira vana vangu. But Jesu haadaro. Kana Jesu akuda anouya nesolution. Hallelujah.
Amen. Amen. Boko yati. Endai mushaona mbongoro yakasungwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Zvoreva kuti zvekusungwa zvinoonekwa. Zvekusungwa zvinoonekwa. But terera chinonzi kusungwa. Kusungwa kutorerwa madiro. All right. Okay. Kusungwa kutorerwa madiro. Zvoreva kuti zvawanga uchida hauchagoni kuzviaccessa. Amen. Amen. Kusungirirwa, kulimitiwa. Waiswa pamalimitation. Ukaona mbudzi yakasungirirwa, pedu dzinosungirirwa, inongopuwa tambo painongotenderera ichingotenderera ipapo, inoona kuti irosora riri papapo riri nani pane randiri, but haigoni kusvika nokuti yakasungirirwa. Ndoda kutaura umwe munhu pano wakasungirirwa, gumbo rako harina upenyu unoda seuri right, but dambudziko kune vanosunga pamweya, kune vanosunga mumasystem ekuti hauna chaunogona kuita. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mulife mako hauna chaunogona kuita. Unodoisa pastatus. Kudoisa pastatus kana wakasungwa. Vana baba nana mai, dhimoni rekusungwa kunyange ukakwira ndege, kana Jesu asati akusunungura unokwira ndege uri rombe rakasungwa, ugonoburuka muUK wakasungwa, vamwe vachiita zvemari, vamwe vachitumira magonyeti, but kusungwa kwaunenge wakaita hauna chaunotumira nokuti vakakusunga. Moshi tine vazhinji vanoenda kuSouth Africa, havasiri vose vanouya nezvinhu. Hatingaitauri nezveSouth Africa, hatitaure nezvemuno. Nzimbe unorimba sevamwe, but ukatarira kunyange chimota chauinacho uchida kumutsa kudaro chotachati chati chorova valve kushuroko kuti pfavo, but munda ndimo mwechete, mvura yemukanara ndimwe chete, but kune upenyu unosungwa so. Vana baba nana mai tiri kurarama munyika yemasystem anosunga. Hallelujah. Amen. But unenge uchizviona, hati unoona unopodotirayavo kana uri musikana kunotorawo vana black mpalo. Munoti black mpalo here kana kuti black mpawa. Amen. Vana black mpawa yo unodorovawo wozorera pamwe vamwe vomwawo mapirisi uku kunakirike kuti chafa, nekuti unenge amwirawo mapirisi ekuti kuti chafa, umwewo mamwe wowedzera anoti chifuva chinoita kunge nduku, anoti putu uku amwa mapirisi, but akakusunga hauna anokuona. Unoona zvinoita sezvakaainiwa kubheti bhirisha zvichifamba zvakadai ndozvinotorwa, iwe unebva, hakuna chiriko, vakasunga. Kusungwa zvakanaka zvakadaro. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ukaramba hako kunamata, but things are not okay. Kudozora nekudodero kunomirira vanobva kunzimbe vanoita seasingaoni, kuita kudayo kuita seapofumadzwa, hambooni kunyange
ukoko kwamwigwa mapirisa kana ikoko kwamwigwa mapirisa anotoona zvisingaiti ndipo paunoona akati pfacha nechimwe chinenge ketani dzakawira pasi. Unozvitarira kuti koini ndakamboita sei. Izvi zvinokuza kuti kune system yekusunga. Haleluya. Amen. Bati vanhu havana hanya newe, vanhu vachikuona vanokuseka, bati Jesu azviona. Vanoti endai kusection 9, endai kusection 19, kusection 19 kune jaya rakasungirirwa. Endai munorisunungura. Kana varibvunza iti shanorida. Baba group pamazuva apera ndine deliverance kuna matirira mwana kudao demoni ichibuda shaviri ichibuda richienda achibva ipapo asati ambobva pachechi wakatanga kufonerwa navambuya vanga vari kure vakati nhaiwe kozvaita sei kozviitirei kozvaita sei kureva kuti vanga vakasungirira but pane supernatural power yanozenda kumwana. Unoziva uchida iso uri patreka upenyu hwako hwakatirekiwa zvichiparidza kudao mwoyo unombomira kuti ndinogamuchira Jesu nhasi pototi huya unosungwa kudai unoda indepi unoda kuindepi unoda kuindepi. Mwana mai vangu tiri kurarama muvanhu vanosunga but zvavakasunga Jesu wakurangarira tonight. Tonight is your night. Come to Jesus. Uya kuna Jesu hausi dofo iwe. Ndosaka uchiona kuti pakati pose unenge uchigona, pakati pose unenge uchiticha vanhu hande kuexam. Mwana unongeta sekuti izombi inongeta se academic zombie. Kunoona mapepa kudao unoona rumwe ruvara kusingaiti kunodayo misodzi inotanga kuchurikira mubepa. Vana baba nana mai kune vanhu vanosunga. Unoramba hako Jesu ari kuda pane akurangarira. Vanhu vanokuseka, mai vako vanoti uri zidofo, baba vako vanoti uri zidofo, izvi hausiri dofo. Kune vanhu vane unhubu vanosunga upenyu hwako. Haleluya. Amen. Tauya kuzosunungura upenyu hwako. Kana paine vaiti hautengi bhasikoro uchichanda muno muzimbe, iwe unofana kuritenga iwe. Vanoti hautengi chivhitsi uri muno mushuga muno unochitenga iwe. Hauna mundasi naJesu kana wasunungurwa unochitenga chete. Tarira paipinda mwoyo wako. Mwoyo wako uri kunoti ichi chinhu chakanaka ichi, asi kuti unosvikira hauna. Unoda kutandavadza gumbo kudai vakasunga vari kudzosera sure, vakasunga uri kungotatarika kudoisa pastatus kuti kuna ndava Mrs. Ningi ndazi Mrs. Jones vakangonoona vanongonotarira kuti shana shekwanhingi ndozvoda kuita Mrs. Jones vosunga kudaiwo vakangosunga. Unaona Jones uya wote uya. My friend, kana kucommunicate neni the whole day, kana zvorota udine zvangu pane umwe unokommunicate naye uchiona kuti handichadokudi hapana kana zvandamboita handina kana mbotaza ende ipapo unenge uchichema hama yako inenge yaitigwa zvinhu. Ndoda kungokuudza kuti mweya wokusungwa ukasungigwa zvinhu nhau yako haipereri pastatus, kuti kunyange makonana nemurume uchida kumuudzisira unonyora mazishoko aunokanda pastatus. Kana wakonana nemukadzi zvako zvokuti unoruka dhende ndiye acharipfeka hazvishandi pastatus, hazvishanduri. Kunyange ukati unoruka dhende ndiye acharipfeka hazvifi zvashandura, but unenge wakasungwa. Tauya nemurume ane simba rekusunungura, ane simba rekusunungura. His name is Jesus.
dambudziko heri. Mombe ikagara yakasungwa, chero ukaisunungura unotaona haigoni kuda. Taisiti tadzisunungura, taisundidzira kudayo, wotaona ikatsatsaririka ikadayo. Yo kuti kosva ndiri free, ndavavo free. Yomboita soyoda kuinda, soyoda kudzoka, soyoda kuinda, soyoda kudzoka. Izvezvi zvinhu zvawakajaidzwa. Waziva munhu anenge achikuvara ari mudoro, uchibudza kuti mwana mai vangu zvinouraya izvi. Ndoda fine ndakadai. Chirungu chacho ndoda maoko muhomwe anenge akadaho, ndotoa fine. Ukatevedzera homwe yachona hamuna kana chinhu, wakadobata chinzwa yakadambuka kare. Pati kushaina kwacho kwechivindi chokuti wajaira kugara akasungwa. Ntendova futi unofunga ndotendova nizvanhu handondikona inini nizvokutendova nameona ntendova. Mwana mai vangu rega ndikuudze, nyaya iyoyo haishandi. Wadiwa uyawo kuna Jesu. Kana wakasungwa unoona sezviri nani, uri kutorekwa madiro, you are limited. Unofana kuenda somewhere. Hallelujah. Amen. Vanoti haubetseri iwe ndiwo unobetsera iwe. Vanoti hauna basa iwe ndiwo une basa. But only chakakusunga tauya kuzokusunungura. Nezita raJesu. Hallelujah. Be free. Be free. Reka kuramba wakasungwa. Vana baba nana mai upenyu hwokusungwa hauna kumira mushe. Ende usambodondivhara, vanhu vanosunga. Ndakapoparidza paBlessed rimwe gore ndichiti ndakaenda kuChipinge ndichinoparidza, ndikaparidza panonzi parimbi. Ndaparidza parimbi first day nokutendeuka vanhu vanga vakawanda. Second day nokuuya umwe murume anga ane simba akaparidza hakuna kana nhunzu yakatendeuka. Tikati nhai Mwari zvorevei? Kaitarisai pasi pemabhenji. Kunotarisa pasi pemabhenji pane zvipepa zvakawanda zvakasungwa kudayo. Kwai zvinorevei? Kukai inyanga dzasunga moyo kuti kurege kuva nehwana anotendeuka. Ndipo pandakaziva kuti shasha dzinoti nantendeuki dzakadosungirwa moyo. Moyo unosungwa so, ende hakuna vana baba, hakuna wakatendeuka. Saka yako yekuti katikati uya utendeuka kuti nantendeuki ndezvokwako izvo, chabuda chirakaraka uchitaura nisingatendeuki. Hapana mwana mai vangu, vakatarira upenyu hwako, vakaona kuti upenyu hwako hune ramangwana rakajeka, nokubva vanosvika vakasunga. Vakatarisa mereji yako, vakaona kuti mereji yako ukagamuchira Jesu inonaka, nokubva vasunga. But tonight tatisunungurwa nezita raJesu. Uri jaya rakamirira mhuri yamangwana. But vakaona kuti mwana wakwanhingana upenyu huri nani, vanosunga so. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Vana baba nana mai tine vanhu vane upenyu hwakasungwa zvokuti kunyange akada kuvaka akangoonekwa kuti imba yava pawindow level inotenderera iri pawindow level ipapo, ichingotenderera iri papo. Vamwe vakauya vakaiti makorokoto muchiti muri mose izvi, vakabata mushonga vausasira. Hauna kana chaunobuda nacho iwewe. Patiri pati kuti uya kuna Jesu unenge uchidokakavara ndiri kuenda kuna Jesu kwacho, ndiri kuenda kuna Jesu kwacho. But upenyu hwako tarira, hausi kumira mushe, hausi kumira mushe. Dhirezi chairo, kutenga dhirezi kunopisa paaini yapisa kare. Kutenga foni, kuti wawane foni kungonokotama kudai musadza riri kubata mvoo, zvifoni zvainda. Kune vanhu vakasungirwa upenyu hwekuti unoshanda nevamwe muchibhadharwa mari yakafanana, but umwe wavapa iwo nongoramba ndozvikonewo ane zvanhu zvinhu zvacho ozava vanhu, kune vanhu vane zvinhu
vanondidyira mafuta. Vandigwa mafuta muno. Vanondidyira mafuta ndoshanda nawo. Vanondidyira mafuta. Urikigwa mafuta nestate yauri yaurioni. Uri kuramba wakasungwa. Wadiwa uyawo kuna Jesu. Jesus loves you tonight. Unoziva mumhuri menyu makasungwa kuti baba namai vanogara kana vongonohora ukai venzimbe vava kuhora unoona vachidhindiridzana mumba. Iwe ndo unoramba Mwari iwewe. Wadiwa gamuchira waMwari. Wadiwa gamuchira Jesu. Asune uri mwana mudiki gamuchira Jesu nezere rako iroro. Mwari vanokuzwa, Mwari vanokuda, Mwari vanokuda. Jesus loves you. Jesus loves you. Be loosed. Regetswa. Chitu chida kuenda kuchikoro kudai musoro unobanda. Wofunga kuti muno muchiredzi munopisa. I think condition yachona tokuindisa kupi ukaenda kuchando muviri wona chando chinondinyanya andofunga ndachaira kugara kuchiredzi chando chinondinyanya. Izvobodo kune vanosunga upenyu. Amen. Kota andofunga ndinoreacta. Unoreacta chi? Bhuku yatenda kusection 19 uchaona pane umwe akasungirirwa ipapo. Indai munotishe vanokuda. Chihure chako chaunoita musection muno chozikamwa nekomboni yose. Vanhu vakakuona vanoti ko ichi chimunhu ichi chakamboita sei? But vanhu kukuseka. But Mwari wokudenga ane solution newe. Ati endai munomusunungura. Kana auya kuna Jesu vanhu vachataura. But kana vataura itisha vanomuda. Kuna anokuda. Iye uya wakati lafi haakudi uya. Muzuva anotsamwa uchawati ndaiti lavi ndareva kuti uri lavatory wewe. Pandaiti dhiya ndaishotena ndaidireva kuti uri dhiabhorosi. Saka usanyengerwa nomunhu nokuti munhu anoshanduka. But Mwari ari kukuda, ari kukureresa. Jesus pane anokurangarira. Asine hauna mai hauna baba. Asine wakauya kuno chiregai ningonogaravo. But kuna wakuda. Anonzi Jesu. Amen. Asine vanhu vari kukusema. Mana mai vangu dai wagamuchira Jesu. Zvepanyika pano zvinopera. Dai watendera kuti Mwari vakusunungure pakusungwa kwawakaita. Iwewe shuwa ndo ungati haudi Mwari iwe. Chaungati chakosha pauri chaiko chaunoti zokwadi chero mukada kuti tibukure kwete kurutsa tinganyanya. Chaungati hatibukurei muone. Chaungati zokwadi handidi Mwari nokuda kwezvandiri kubukura. Asi kupfeka zvaunoda iwewe. Uchiona munhu achifamba akashama kuita sekuti bai kopisa ike zvino uchiri kufamba wakashama. Inguva iwe ende kwasaichenjerera unofira izvozvo. Kune dzimwe chemberi dzaifamba dzakashama ike zvino dzoda mazambia. Kunhu kwavaida kuti kupinde mhepo hakuchadi mhepo. Ndoda kukutaurira manheru ano kuti mwana mai vangu tendeuka usunungurwe. Jesu anoda kukusunungura. Jesu anoda kukusunungura. Pati mashavi ekwako vakakutumira mamhepo nevakakutumira mashavi nevakakutumira chapwa nemunyama yokuti kana nhumbi dzevanhu dzikashakwa parairo mwana wokwanhingi wapfuura nepano. Izvo hauna kana chawaita. But vakakusunga
vakakupa mweya uyoyo. Manheru anotora kuti mweya uyo ngaudumbure. Tauya neane simba rekudimbura mweya uyoyo, upuwe mweya uri nani. Mai zvenyu zvokuti sweet wangu ndi sweet izvezvi akati bhadhara Jabi toa moti vana baba bhodhi ichiri mumba, munodii kuti sweet achiri mumba? Nekuti kana vanhu vakaona kumeso kunenge kwangofurungwaniwa sadza raita sarabvuma kana kuti nhamo yamuzvimbisa, BP yakakwira matama afuta, otoona sekuti unoshamisira kunge zvimwe zvinhu. Kudenga kuna Mwari. Ndikuudza mwana mai vangu, wadiwa pamupenyu hwako kuna Jesu. Kuti Jesu ndirangarirei. Is ready kuti adimure tambo yakakusunga, uvewo wakasununguka, uvewo unosvikira panosvikira vamwe. Kana vana vevamwe vachisvikira zvimota, newe wosvikira. Kana vana vevamwe vachisvikira mabhizinesi, newe wosvikira. Unosungwa zvekusungwa nebhizinesi rako. Ukatengesa matovhe chaiwo, kana kutengesa mabanana, unohwa imwe nhomba inomutswa mauri ekuti profit yose unorova kupedza kuti izvi vakakusunga kuti uite rombe. Ende pazviodha zvachona zvinoitiwa newakaipa kuita seunoziva. Vatete vapfuura napo, vatete ndini oi 7 nga vapfuura mkwasha wauya ada 7 nga vapfuura rimwewo zunhu rawakanga uchingofarawo naro, zunhu wauya torawo nga. Kuita serudo izvi wakasungibwa zvinhu, kunotarira odha kudai hapachina kana chunhu. Hallelujah. Hallelujah. Section 19. Hallelujah. Pane ari kukurangarira manheru ano. Pane akurangarira manheru ano. Nditaurira mwana mai vangu, huya kuna Jesu. Nokuti vanhu vane utsiye. Vanhu vanosunga business rako usipo. Vamwe vanongonosunga wakaisa wakaziva kuti musika wako uri pavapa. Kungonotora zvirodhirana wouya usiku usipo cheru tsi pauri paya. Zvirodhirana mweya wekutetera kudaika. Saka mweya wekutetegwa makastoma kure. Kungodai kastoma yauya. Vamwe vachienda neguchu remari kumba, iwe hauna chaunoinda. Wakasungigwa play nezita raJesu. Tauya kuzosunungura zvakasungwa mauri. Eta pashina. Tauya kuzosunungura. Handidi kutaura zvakawanda. Pandoda kuti mwanangu, tenda kuna Jesu. Tenda kuna Jesu. Asunungure upenyu hwako. Unogona iwe. But pane vanhu vane utsiye. Amen. Newewo baba, munogona imi kuvaka musha wenyu. Munogona kunoita zvakanaka pamugere. But kune vanhu vane nhubuka. Wadiwa uya kuna Jesu. Hallelujah. Wadiwa uya kuna Jesu. Ndiri kutaurira umwe munhu manheru ano kuti Ishe vanokuda. Hasi mukanofunziwa. Unoziva vanhu havana hanya newe kana usati watendeuka. Iwe utendeuka. Iwe utendeuka. Wadarire. But dambudziko ndoro kudayo. Musi waunofa haufi aripo. Uchafa wega. Ugotongwa wega. Ugoiswa mugehena woga. Iye asipo. Iye aripo pakusunga upenyu hwako kuti usatenda kugamuchira Jesu. Izvi ndo paunoona mwazire nantendeuki. Indonamata. Hoshati unonamatei. Hoda.
izvi chikoro chisina mabhuku achindu uya kanyi chikoro chisina mabhuku achindu isu takaisa kuzvikoro vana mushana vanani zvine mabhuku chikoro chisina mabhuku achindu imi vana baba munorega vakadzi vachienda kuzvikoro zvisina bhaibheri unozi hecho ndachiona apa icho mukadzi wako unorohwapo usati wamborova iweyo icho zvino kanzi icho achibakwa mabhatani maviriwo hechoko icho ndachiona icho kuchikoro chisina mabhuku achiendwi usarega mwana achienda kuchikoro chisina bhaibheri hausiri muya but vanoda kukubata vanoshandisa kuti anohwa chidzi mesiya ishoko riri mubhaibheri okuyokuyoku Immanuel ishoko riri mubhaibheri usabatwa kumeso but munhu wakaplana wakaziva kuti ndikavaverengesa bhaibheri vanondibata onzi bhaibheri munya iwo mukadzi zvawakanzi bhaibheri munya pawakaita zvawakaita yakakona kugwadza mimba yacho uye kufa kwachona iwe murume wakanzi uchadya cheziya chero ukaita mbavha uchamanya zvokuti uye mundionere unofunga nepfungwa dzako dzinoshanda kaunota kana zhara yakubata mamanyiro unoenda uchinoenda pasenda pemunda wevanhu uchidya nzimbe uri pasenda